Madokachere mabuja akanaka. Tauya tabenuka nhau dzanyasi zuwa rochina mwedzi uno wagunyana. Nyasi nhau dzinenge dziri kuita kureruka chaiko kureketa kwacho dzinonyanya kurwadza. Ipapa Jameson Timber nowabiache wese wari makumi manomwe wanzi waribe mhosva panhau yawanga wari kunenedzewa kwaiye kuita mutsepwede inovhiringidza kudipfama disorderly conduct pachirungu. Tatofara nazvo izvo kuti wese wanzi waribe mhosva ipapo. Patozonetsa kwai mhosva yekunzi wakaungana zvisiri pamutemo. Iye Jameson Timber nowabiache wari makumi matanhatu navashanu. Iyoyoyo wanzi regai wazopinde mukutongiwa tione kuti zvinomira sei. Asi wanosvika 10 kusanganisira mugwicho wache Sean Timber wanzi waribe mhosva watakaniwa. Wanzi wakandobatanidziwawo wondokumbiwawo kuita zvakaita mapurisa kuti akandokumba munhu wese anga andoripo ipapo. Iwo nevanhu vangu waribe chavari kuziva zviri kuitika wese wabva wandonzi ipapo. Kuno watakaniwawo tirikutenda tirikuti dai zvaramba zvichiitika. Asi tiribe kufara nekuti vanhu vanga watoita mazuva anosvika makumi masere chaiwo nokupfuura warimo mujere zvavo paribe nyaya yatongiwa paribe kudidi. Izvozvo ndo zvinhu zvinorwadza kunyanya maningi. Regai tizvione kuti zvinoperera papi. Kumatare kopo kare Namatai Kwekweza nowabiache wairi watakaniwa mhosva wanzi wapuwa bhero kureketa kuno. Manzwi aiye mutsvangwa abva auya munzewe paagoreketa paye kuti izvezvi nyangwe tikachiwaburitsa pachiribe sadhaki yokuti wavhiringidze. Saka zvaakunakidza achibva agegedzera kuseka hache. Mabuja pamberi papa ndo vanhu watichada kuona kumhanya kwawachaita kuti wachamhanya sei nekuti zvichaita kuwahwadza. Ananamatai wapuwa bhero romadhora $150 pachirungu. Regai tione kuti zvinopera sei. Tiri kuramba tirimo kumatare koku. Wamwe watsano kwamutoko kwedu uno Farai Nyamurenje kwai agonzi ngaamboende aburitsiwe mujere revanhu wese, asi aisiwe kujere revanhu vanorwara nopfungwa. Wakomana pakanyangaritsa apa. Nyaya yache mugore 2012 atova makore 14 akauraya mugwicho wache anga ane makore 2. Pakanyangara. Kuno makore ese anga agara nyaya yache iribe kupedziwa kuti iri kupera papi. Paatozoita kunyora tsamba kuvakuruwo kuti ko chinditongayeka andizive pandimire. Ndokuchizopuwa unzi ngaaende kujeri revanhu vanorwara nopfungwa. Paribe chizvino apa iti zvakaoma chaizvo. Mumwe hari MP weZANU-PF Tsungai Makumbe anomirira Mazoe agonzi ipapa paagobhinya anga ari mudzimai wache akamubatira pfuti mabuja. Pakanyangaritsa apa akaita kumubatira pfuti paakumubhinya. Ndo zvareketika kumatare izvizvi. Kunorekai tione kuti ichapera yakaita sei. Tinenge tichikunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika. Tichikunyepai. Nelson Chamisa goreketa kuti ari kufara kuti Bobi Wine ari kupora. Pokare kuti aribe kuvhiringidzika zvinokuwadza zvokuti anogona kuzotadza kutekaira nemakumbo ache makore anoteera. Areketa Chamisa achiti ndareketa naye Bobi Wine ndichinyepa nonyaya iyo yokukubiwa nokupfuriwa kwacheno zuro. Regai tione kuti zvinopera papi. Asi tiri kuramba tichitenda kuti kubatana nevamwe kuku vanenge vari kumbunyikidziwa kodzero dzavo ndo kuzvinuka, ndo zvinoita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Bazi rinoringa nezveutano ipapa ragoti iro haiwa takaita kuvhura maziso nonzewe kuti tione kuti kachihwere kari kuuya komamota kakambomira sei, mpox pachirungu.
kwai izvezvi gore kayanyu kunyanya kuvhunduka, asi rambai muchishamba manja nokureka goti kana wakafungidzira kuti mbi yako anacho bva wareka kana kuitana naye makerekere, ungaite upenyu ihwohwo. Tikaiti zvione izvozvo kuti zvinoperera papi, tinenge takandoringa. Nyasi wachiwenga ndiwo wangu ari kusanoita mutungamiri wenyika, waika mbi yawo Brigadier General Shadrack Ndabambi. Pakanyangara zvinoita kuhwadza izvezvi wendo huno. Ndofunga iyo majenerali yaarikuita kundobvunzana kuti peno ndini ndikuteera, nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Kuramba tichindoti ngavazorore hawo apa. Nyasi wobatoro CCC wari kusanganisira kana Jacob Mafume wangu atoriyo ikweyo kunhandare yayo ZANU-PF inoikiwa vanhu ZANU-PF iyo paHeroes yeka iyi. Wangu waripo. Rekai tione kuti zvinoperera papi, asi ndokunakidza kwazviri kuita ikoko. Tiri kufara ukunyepa yekutoti wanhu wokunyika kwedu uno muZimbabwe wakanyoresa, wakukona kutengesa makotopeya awo kunyika yowaChina. Tiri kuzvitenda izvi. Nyika ino vanhu bhiriyoni. Hino kuti tikatadzawo kuitawo kupfumvurawo ipapo tinenge tiri papi. Ndikutofunga ipapa makotopeya makuru anomusoro unenge wombudzi uya uyu, makuru aya kuti tikaaendesa iwayo anotadza kuita kuti tinote. Hino mabuja iwayo ndo tinoziva kaa kuti ndo kwedu. Kudukuduku kunobowa. Rekai tione kuti zvichakoneka chere izvozvo. Nyasi Zesa yaburitsa iyo kutoti magetsi ari agayiwa muzuva ranyasi ari kusvika churu chibodzi no173 1183 megawatts pachirungu. Hwange yaburitsa mazana mapfumbamwe ano 20 Kariba ikagoburitsawo mazana 215. Wakazvimira yoga newakandogaya basi 30 rekai tione kuti zvinoperera papi. Dynamos Dimba renyasi yatamba noZPC Kariba ikaizvuzvurudza mumatope katatu. Iyo ZPC ikaitawo kamatanda nyadzi kabodzi 3-1 pachirungu. Ndokuhina yagweita Dynamos. Rekai tione kuti zvinoperera papi, ndokutoti pano nyaya apo. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa kwaino anotora mari iyo hurumende hosazi ikweyo. Kwai mwedzi uno badzi mazuva 4 iwaya tatoona mamiliyoni 5 atatora kubva kuvanhu vari kutora mari dzawo mujandirere, vari kuchimbidza kutora mari dzomujandirere pamamiliyoni 103 million rands pachirungu yatatopfudza mumaoko edu kureketa kuno. Wari kunota. Apa bazi noringanozvo mitambo pokare nobazi noringanozvo fundo yowapwere muSouth Africa wagoti iwo wanyorerana pasi kuti zvikoro zvese zvohurumende zviite mutambo unomanikidziwa munhu wese kuti autambe. Hino kuti zvichaitika sei izvozvo? Tinoramba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvina nokupima. Mugwicho wachikotwala Longwe kwai akasungiwa kuno chikotwala goburika achiti mgwicho wangu aribe mhosva, inini ndiye banya kupfura senzo meiwa. Kochinga agoti iye mgwicho wache kana ariye akaita mhosva ngaasungiwe nokudidi. Hino kuti chachinja chii ipapo? Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvirumboenda nokupima. Ariko Dangote agoita kufadza vanhu vomuAfrica nokubudirira kwache paareketa iye nyasi achiti isusu Dangote Refinery taakutanda kuburitsa mafuta opeturo, mafuta odzimotika, odhiziri nozvimwe zvese zvinonadziwa zvichibva muoiri yekupepetiwa. Kuramba achizvitenda izvi zvisvinu angazvovhiringika wari kuramba kumutengesera oiri iribe kupepetiwa iya. Kuno akanenge akazobvumirana nawo kuti zviite zvakanaka, ndo zvisvinu
ngazvirambe zvienda mberi. Nyika yeBotswana kureketa kuno kwaika nyaya yekuda sarudzo iyi yaakaenderera mberi. Ipapa wemapato ese anopikisa pokare hurumende hwari kuramba wachiita kukakaritsana chaiko komasoko pavari kutsvaga rutsigiro. Rekai tione kuti zvinosvika zvakamira sei paunosvika kusarudzoko. KuDRC kwaita vanhu 129 pachirungu wapfa wachida kutiza mujere kuno uko kunoridziwa kaapfuti wechigwagwagwa chaiwo mukaita zvokutamba kuno wagwarashiwa kugwarashiwa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera papi, asi tikuti mweya wapfa dai yazorora murugare. WaIsraeri kureketa kuno wanenge wari kunzi ndiwo wari kukonzeresa kuti kureke kugoita runyararo kana dhiri rorunyararo iko kwavari kuisana iyo Palestine. Ipapa kwai wari kuramba kuti kubuditsiwe wasungwa wachichinja nhaka kuti iwo wakatora newawo wakatoriwawo. Kwai vari kuzviramba izvo pakanyangaritsa. Nyaya yegumisira ipapa Ronaldo Cristiano pokare naMessi Lionel kwai hwendo huno kubvira mugore ra2003 hwaripoba kuvanhu vari kuziva izvavari kuita munyaya dzobhora. Kwai mubayiro weBallon d'Or wawasema wati aiwa muchiri kukona baimi zvamaiita kare kuno wamwe zviri kuita kuwahwadza kuti zvaitikirei zvakadando izvo. Asi rekai tioneka ndokuchinja kwenguva, kuchinja kwomwaka. Takadaro mabuja, rekai tichigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwewo nawo.